mukutukwa kwachona pakazotaura zvimwe zvinhu zvakandiaffect because inini I'm not handisi murelationship anyone, not even munhu hani, not even ini ndiri paseparation nemunhu wangu, uri understand. So chidinidza kuti munhu wangu paakaona pachinzi todyanana panorohwa zvimwe zvezvinhu zvinodhaka, panozonzwinzwi, vakazodaidai, wakanzwa mashoko akataurwa paipai, zvakandiaffecta because ini ndiri paseparation and handisi kudana nemunhu, handamunhu anomira apa achinyora kuti ndodana poslate. Inini handidi vana vadiki, zvakandirwadza kuti okay, is it because I'm doing content newe uri mwana mudiki and then I deserve this? Anoda vana vadiki, ndovadii vana vadiki nezera rangu irori, ndonzi ndikutedzana vana vadiki, vanondipa love ipi yandingade kuvana vadiki, even if uriwewo kana ndiwewo. So zvakandiaffecta pakuti since musi iwoyo chidropa live until today, I'm getting my calls from random people, to boys, to vana, my video calling, ndakarara, vachisenda ma message, and I don't blame them because ndo zvavakanzwa kuti Alright. So kunyaya yemota pa content penyu apapa maipanana mota here, mota zvakafamba sei kuti mota Jani angari friend yangu chero it was okay for me kupa Jani mota because dzinenge dziripo, iye anenge aine imwe ndine imwe, pamba sina chakaipa kuti Jani anenge aine mota yangu. Alright. So iye Dhani chakaita kuti mimuzoti nhasi makuchinjana mashoko mazoita live maybe ndakaionera pakati live yakatanga muchichinjana mashoko here kana kuti pane zvanga zvaitika here, kunetsana kwenyu kwakatangira papi? I'm scared to expose that because changorekedwa futi zozongofamba, so I'll talk to you inbox ndozokudza the whole story because apa drama again. It's a long story kuti zvakatangira papi though. I'll tell you. Alright. So right now iye ari kushowa sekuona kwedu ari desperate kuti umuregerere zvinhu zviite normal, of which tikuona kunge zviri kunetsa. Chii chaangakwanise kuita kuti nyaya yenyu igadzirike, kana kuti hamuchatodi nezvaDhani, kana kuti content iyoyo yakabva yatopera, kana kuti panyaya iyoyo ka ndichiri munhu ndikangopatikana hangu, handikwanise kutaura kuti handichada kana ndichiri kuda at this point because nyaya yacho chingori fresh, understand. So handigoni kuti kumuregerera ndatomuregerera, but kungoti tive the way zvatakanga tiri before, ipapo chete ndopandisati ndanyatsoona kuti okay which is which, because mashoko achona akataura ndikagara pasi ndikamafunga ari deep zvimwe zvokuti ndikufunga kuti okay boy here kana kuti no, mukandasemba, because paushamwari hatifaniri kuzoudzana mashoko akadaro, and I don't know, saka handizivi kuti ndikuda zvipi. For now I don't know, because I don't want to say something yekuti ndisikuda kuzoonekwa ndina and then mangwana mafollowers edu mafanzi dotoona taatese kuti mangwana, so handisida kutaura, handisati ndaziva. I don't know kuti chiachasei, but for now mawana. Alright. Ko iye Dhani wacho ane musikana here, uye musikana wacho ari kuti chii panyaya iyi? Munombotaura here kana ane musikana? Munotozivana nemusikana wake? Dhani ane musikana, but handizivi musikana wake, handisati ndakambomuona, handisati ndakambotaura naye. Alright. Isusu tinenge tichiona plus makanyatsotarisa pamune muchitaura munoita kunge munhu ari kuseka, maybe ndo mutauriro wacho, even palive iyoyo facial expression aita kunge munhu ari kusmile or something, pandakazoona pakachinjwa language ndikati hapana apa zvinenge zvapazopindwa deep. Palive iyoyo ka ndaitry by all means because ndanga ndisanzwisise kuti should I took a back, ndoita sei, ndodini, mukatonyatsocheka live iyoyo ka ndanga ndisiri okay, vanhu vanozondiziva ka ndaitry kuti ndaipererwa because ndanga ndisingade kumutukawo zviri bad,
saka ndaingotsimbirira nongotaura malighters kuti wakapfupika iwewe. You understand, because ndanga ndisingade kuita kuti zvinhu zvive worse nje, ndosaka ndaismaila. For sure I was smiling, I was laughing throughout, but zvaitondirwadza. Alright. Konya inini ndakazokuzivirai panyaya papodcast yaSparks apo. Hanzi ndiye akakutorai muri munhu wezvinyadzi chichi, ndiye akachinja language ichokwadi. Panyaya iyoyo inini handisi munhu wezvinyadzi, but ndakatanga kunwa doro too much. Ndakatanga kudhakwa zvezvokuti every time pandaitotaura izvozvo ndiye nditori handiti. And then pane live yaitwa naDhani achiapologize achiti munhu anotori necondition yainayo isingabvumire doro. So ndakazongonzi ndisitope doro. Dhani haana mbondistopa kutaura chinyadzi, but raive doro raitaura. You understand? It wasn't me. Ndaiti pese panenda dhakwa I would go live. Andingada kutukana nendomutuka. Anenge akomenta zvisizvo. Ndaenda nocheka macomments angu every time panenda dhakwa. And then kana munhu akadhakwa kuti anoita sei. Ndobva ndatuka nditi. Saka Dhani akazondisvikira ndatorambidzwa doro nadhoko. Kunzi doro it's a no for an answer. Kana kunzi usharinwa it's yende. So nditori zvandiriva vantomukwanisi kuritaura wedhiro. Ndinyasori bobo kuti ndiri right, so maya zvibude. Alright. Saka imi makapedzera kutaura pako naDhani rini kana munotokommunicate izvezvi kana? Yeah, we talk every day. Alright. Saka hapana changochinja chete ndezvekubuda papublic mess. Yeah. But ndakaona pane zvandakanotisa akarakidza kuita shanje, kuita godo pamakatamba muchirakidza tatu muchidii zvakamubata, ndo zvakazoita kuti atanga kuti onai kuzviadvertise or what. Angasina here kakunzwa kuda kana zvaimborakidza kuti anenge akutotapirirwa? No. No, I can't answer that because I don't even know kana aizvifila kana akasingazvifile, but inje ndongoziva ndichitawirirana singaite chaizvo like bestie and bestie. Ndi bestie wangu, anga ari bestie wangu though. Paari ndo padiri every day. Saka ndisingazive, hazvizikanwe, inini I don't know kuti anga nepfungwa idzodzo. Content yacho ndaitandukita changoitanga PK. Changoitanga. Hatina kana mamanzi. Vamwe vanhu vanolasta kuna na Yaya na Allen vane makore mangani chingovaona vachingoita zvavarikuita. Understand? Kuna Michael Smas, kuna vanhu vakawanda, kuna kakiunana na uyo vanongoita content vanhu, but isusu zvokuti ndada kutoda kumubuka no, it's too early. Nigiri kekebi nyovunze chimubvunzo tokaita unge tumasha chimubvunzo timalolola akati kuti ayo apa inini ndindabvunzwa sofa kunzizoni ndijaje nyaya ngozi musi ndakati aiwa inini apana kujajwa ndakapaisa zvandoda totaura zvandoda totaura zvinotosapoto side rako, saka ukatondimisa watozvivharisira. aiwa ndikada kusapotwa kapa aiwa handisi kutora side, saka ndichataura side rekwako ndotora side rekwako. Ndabvunza inini kuti ndoda kuziva kuti anoti chii, musiyataure. And also mucomment section wakunzwa kuti vanhu vari kuti chii, saka musiyataure. Yeah. Yekutanga ini ndinoti zvangu Dhani akabhaiza but chikuzoitika manje muri kutarisa one side. Hakuna murume anoda kushorwa sekushorwa kwamakamuita kuti kagwishu kapfupi nezvinhu zvigwishu zvake ndoubaba hwese nongowatukwa. Saka both sides pakabhaizika. Saka iye akazobhaiza kungoti iye akazotaura zvakareba but murume akatukwa that area chete atotukwa zvese zvatovhara. Saka iye akabhaiza, yese akabhaiza but ndakatonzwa ngoti ndakarebo hangu handinazopupika saiye but ndakatonzwa kuti patukwa ubaba. Mazvona. Saka zvese hazvo ngatisazoita side one side. Pane zvimwe futi zvakatowanda zveunzi chichi but kunenge kwakupindura but
zvese zvakaitika but now takuchida kuti content idzokere. Akazobhaiza anobva abukwa forever. Yo, yeah, wagona zvako mufungi. Yeah, at least why don't you feel better because yeah, takatukana then. Because pazvese mukada kutotarisa even vakadzi vese kana vachida kunyatsopedza murume ndozvavanotaura izvo zvinova zvavharana ende wapedzwa masports anobva apera. Saka ini ndakatomufilirawo zvangu but ngoti sometimes iye ari kunyanyo concentrate mukuti bhozi kana munhu achifila guilty ka haazotarise zvaakatadzirwa anenge angoda kuti alright inini ndiri wrong but pane kaurongwo futi kana karipo pamashoko ipapo pane zvinotaurika zvakawanda. Saka now best way kudzokera kuti kugame renyu motangidza game moita zvinhu bhozi nyaya iripo apa ndeyebhegi. Izvozvo zvacho nyange zvakaine negative way nyange zvakadii but ibhegi rinenge chingotorwa. Ndoda kuudza hamumborambe zita renyu riri clean. Pese patangokuonerai seninini kana mukasatondijaira zvakanaka zvakashata handina ganda kumese ndinoposta zvese zvangobuda. Saka icontent as long as zvichikupai mari but kwete zvekuzopinda deep because uyu paakashatira ndepekuti iye anozivana nemi saka chese chaataura chinoita kunge chokwadi. But dai zvakataurwa nemumwe munhu weku outside manje zvasina basa but iye anofanira kungwarira kuti chese chaanotaura chinonzi chokwadi because munoswera mese ende munozivana. But kubva kuva mwana hazvina basa. Iye ndo panofanira kungongwarira chete. Andatopanzwa mukoma maita basa. Saka mother mangwana content. Yeah, ndamuregerera. Mangwana content. Mukutivimbisa video kamangwana. Kebise ndeko cash. Kebise ndeko cash. Alright, ndokupa inbox. Ndeko cash yako unodiseva ma US iwe. Senda. Anditika. Saka ndikurini mangwana video. Mother, ndikuda kuti ndisata ndadzika panapa mangwana toda kuona video yenyu mese na Ben 10 wenyu. Yeah, aiwa ndamuregerera, yeah. Ndateerera ndamuregerera zvamwari. Handiti. We are back together again, yeah.